My husband akamboita mari inoshamisa. Pamari yake iyi akaidya nevanofara navo. Mari ikapera. Panguva iyi aisati chengeta, aisati cheuka. Ini ndazosimudzirwawo. Asi ndajaira kuti mumwe wangu anga aine homwe yakaboka. Yamhosva kuti ndinenge ndine mari mumaoko. Inenge ichiri yedu tese here akandidzidzisa kuti mari kana anenge ainayo ndiye muridzi wayo. Omberai maoko! Mama. Coach Taff, how are you doing today? Ah, man, that's a hot one, How are you doing? Iyo yoga yatisumudza patsoka dzedu. Asirega Saka mama, pfungwa dzangu as Nikki was reading that, ndambofunga kuti payanga ichinyorwa murume wacho anga ripi. Can I try? Yeah. On that one. I've seen this a lot of times where the conversation goes towards revenge. Nekuti ndo zvandakaitwa ndakuchi revenge. And I love the concept yekuti akamboita mari yakapera. The only assumption that they forgot to make is that they will make more money in the future because we don't know. I am for reconciliation. Mari ndeyedu. Akashaisha. Tauriranai. Kana zvichireva kuti makuchita ma-personal, munazotenga bhuku ramama. Kana makuita ma-personal boundaries ekuti ndaona kuti homwe yako yakaboka. Inini ndinda ane ma-responsibility ekudisseminata mari. Kwete kuti mari ndeyangu, ngeyedu mari. Ndati mari ngeyani? Pana agomera, pana munhu agomera mumwoyo. Mamuzwawo. Niki mari ngeyedu. Hongu, mari ndeyedu kudzosera kunonetsa nekuti hatigone kuzoti tizive kuti ndiani. Dzimwe nguva ndombotora kuti pada pane mhuri. Nekuti kana tiri pamweya uye wokuda kudzosera kuti vakambodai tinorwadzisa vamwe vasina kutikanganisira. Vana vanenge varipo asi pamusoro pekuti ndikatenga kahuku aka baba vachadya vaimbodya huku nevamwoko. Asi ndarwadzisa vamwe vasina kutitadzira. Kana tichinge tiri muwanano zviya isusu sevanhu vatema, wanano yedu haisi yevanhu vaviri chete. Hama dzedu idzodzo vabatsiri vangu pano vambotaura pamusoro pe-extended family. Ndiyo mhuri yedu iyoyo. Ini zvandinofunga ndezvekuti kana munhu uye akamboshaisha uri Samanyika Summers. Indiri mukadzi waSummers saka uri kuzwa ndichimbotaura. Saka isusu tiri kuti mukufunga nemukuona kana uchinge waona kuti uyu munhu inzenza nokuti akarakidza unzenza, iwewe zviro zvawane mari iya chibata zvine musoro. Chibata sekuronga kwanga kuchitaurwa pano kuti iyi mari irimo munomba iyi haitorwe ndeye kuti kana pakawanika zvanetsa iri pano iyi ndeye kuchechi iri pano iyi ndeye zvakati. Kana vakademba kana vakadini vari muchikoro vari kudzidza nekuti kana vanga vakajaira kufamba vachizikanwa sembinga vachizikanwa sevakomana vakuru mutaundi vaive kuti kana mukataura kuti tipewo kabolinja wanzi no wishki handiti kana zvino kana vakadaro imimi chivadzidzisai kuti mari yatiinayo pano ine mutemo. Isai mutemo pamari yenyu. Ngavarege kana ivo vachikwira kana kuti vachida motikari yavo kwainoenda izvozvo ngaizvikudzidzisai makilometers. Kana vati vari kuenda kutaundi motikari yenyu inodya fuel zvakadini, movapa inokwana fuel vazive kuti vakambokanganisa kubata mari vachadzidza chikoro. Ameno kana ndasungisa Evanice. Aiwa, ndiona sekuti maitaura zvakanaka nenyaya yekuti mumarriage kana tine kutsiva handiti hautedzere urema hwaita mumwe mese munoremara. Handi maona kuti mai havada kutoremara vakutoshuwira urema hwakaita baba. Saka ndiri kuti ukaona zvadaro lady by example varatidze baba kuti uri mudzimai akarongeka, because ukatsiva muri kutsivana pazvinhu zvamunogara muchiita mazuva ose kana kuti zvinhu zvinokubatsirai kuti marriage yenyu imba yenyu imire. Saka iwo hatitsivi mumarriage. Ukaona uye atadza kutsika iwe chitsika zvakanaka, ukaona uye atadza kutaura iwe taura zvakanaka. Saka inyaya yekuti tese hatina kufanana
mafungiro edu nemaitiro. Asi tikanga taa 50-50 pakutadza imba inofa. Saka ngatichi atadza indouya ndichigadzirisawo, atadzawo uyu ndouya ndichinatsurudzawo ndokuti zvifambe. Saka mari ayo ichiwaratidza kuti nepayslip mari ibvo watoti toda kudai uchiti wabvunza uchivaconsulta vari kutodzidzawo chikoro ipapo. Nekuti mukadaro muri kuramba uyu achawana imwe mari achatangazve kuti haurema iwe warema imba haimiri sekudaro. Saka tinoramba tichingobatsirana tichingodzidzisana muwanano yatiri. Tinotenda. Ndaona mimwe mibvunzo yauya yakawanda. Ini ndabva ndatonzi ichisuduruka pasaidi kuitira mabhodhoro paanokandwa. Nikki, before you read the next one and your mic is being fixed, Mom, I think pane nyaya hombe yatinofana kutarisa. As I'm listening to some of these questions, I am going to be very arrogant and say it sounds like there's a lot of poverty mentality. Why? Because we're looking at only one revenue stream. As a couple, Pachenyu, salary is only but one income stream. Create multiple revenue streams together. Dzakachena. Zvisingambobviri.